chicho chake chekudenga tomira senyi mukutongwa mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo mambo apinda mambo Jesu ane chiremba pakange pazoiswa mizwa nembiri yake tichamuona mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo mambo apinda zvakavikwa zvichaoneswa apo tapinda pakutongwa izvo zvemumoyo tinozviona mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo mambo apinda achafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena ndizvo kunesu kunonaka mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo mambo apinda tenzi tinokumbira musa kuti tese tinozomira muzvimbo dzedu nekusatya mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo mambo apinda mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo mambo apinda mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo
tambuka kure nembosha onditore ndipinze mudanga mudunuri uyanzira yangu inonditambudza mudunuri sira rudo rwenyu mudunuri ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nembosha onditore ndipinze mudanga mudunuri sarase kuzishora kwangu mudunuri unambundinzwemu kunamata kwangu mudunuri ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nembosha onditore ndipinze mudanga mudunuri ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nembosha onditore ndipinze mudanga mudunuri onditore ndipinze mudanga mudunuri onditore ndipinze mudanga mudunuri toda kutenda Mwari. Ini chindevele chandakadzidza chinongoti kumnande Jesu ini. Musandibvunza ndakachiwepi. Ndakachiwa ikoko kwandakachiwa. Toda kutenda Mwari nenyasha dzatiitira kuti tisangane kuti tive nenguva yekunamata. Munamato une simba. Audi kuti uite zvokuudzirwa kuti une simba. Unoda kuti ungopinda mauri ndokuti uone kuti une simba. Kana uchida kuona kuti ngwena inoruma, usataura uri muna Samora inda mugwisi, usataura uri muna Rizendemya, itoita zvokupinda mugwisi ndokuti uzive kuti ngwena inokerechura. Kana uchida kuona simba reprayer, pinda muprayer. Usataura about prayer, just pray. Unoona kuti prayer is a missile on its own. Regai tiende kuna 1 Samuel chapter 30. Chapter 30 pana verse ya 1 kunosvika ndida tumuverenge kusvika verse 7 manya shamwari. Then tobva tajamba touya kuno kuna 1 Samuel zvakare chapter 22 verse 1 kunosvika pana verse 4 inoti kudi rova shamwari. Samuel okutanga chapter 30 verse number 1. Yeah. Zvino Dhavhidhi navanhu vake vakati vachisvika paZikiragi nezuva retatu, vakawana kuti vaAmareki vakanga vandopambara kurutivi rwezasi. NeZikiragivo
vakarikunda Zikilagi nokuripisa namoto. Vakatapa vakadzi vose navose vakanga varimo, vaduku navakuru, vakanga vasina kuuraya munhu, asi vakavatapa vakaenda navo. Zvino Dhavhidhi navana vake vakati vachisvika paguta, vakariwana rapiswa namoto, navakadzi vavo navanakomana vavo navanasikana vavo vatapwa. Dhavhidhi navanhu vakanga vanaye vakachema kwazvo kusvikira vasisina simba rokuchema. Navakadzi vaviri vaDhavhidhi vakanga vatapwa, ivo vana Ahinoami muJezeri naAbhigairi waiva mukadzi waNabhari muKameri. Dhavhidhi akatambudzika zvikuru nokuti vanhu vakanga voda kumutaka namabwe, nokuti mwoyo yavanhu vose yakanga ine shungu mumwe nomumwe pamusoro pavanakomana vake navanasikana vake. Asi Dhavhidhi wakatsvaka simba rake kuna Jehovha Mwari wake. Zvino Dhavhidhi akati kuna Abhitari muprista, mwanakomana waAhimereki, douya hako pano neefodhi. Abhitari akaenda neefodhi kuna Dhavhidhi. Thank you very much. Saka nori chinombereka. Panapa pane nyaya. David navanhu vake vaenda kunopambara. Ndo zvataura Bhaibheri. Ndobva vaenda ane vanhu vakawanda. Ndobva vanosvika vakanotapa zvavakatapa. Kana makateerera Bhaibheri zvakanaka rati iro, odzoka vaita zvavaita, vaine zvavakatakura, odzoka ndobva awana kuti zvavanga vaenda koita ndo zvavaitwawo. Hapana anzwa. Yavari kubva kunoita vamwe ndo yavari kutoitwawo. Muri kuionere nyaya iyi? Kwavari kubva uku vari kusiya varemera mastreets, vachindosvika vari kuwana mastreets akutovaremerawo. Unozwa life sometimes inoita sengaibalance. Unogona kurema kubasa, kumba uchiremeko. Achidzoka kumba ari kuwana zvinhu zvanga kumba kubasa unonzi bosi vasvika. Achisvika kumba mai vanoti saka murume mukuru manonoka muchiite. Imboya. Unoziva de vamwe vanhu panapa taipiwa mukana kutaura zvatinoitiwa kumba. Vakomana raibuda rikavira rimwe tichingotaura. But ukatarisa type yevarume vaunojogesa kubasa netype yemudzimai ari kukujogesa kumba azvipindirani. Tiripo ere sangano raMwari? Tarira ripedo noti hausiriwo uri kumhanyiswawo here kwenyu upenyu so. Muripo ere vanhu vaMwari? Vari kubva kundorema uko, asi vari kusvika kumba vowana kuchitorema. Zvikanzi izvo David asvika nevanhu vake, ndobva vaona kuti madzimai avo anga atapiwa, zvipfuwo zvanga zvainda, pasara pachisina. Unozwa kana uchibva kubasa uchisvika kumba so, kana una madhamu vari sweet vari caring, unogamuchigwa netumahagi ka. Hey, hello, Daddy. How was your day? Daddy, how was your day? You feel like you're tired, baby? Can I prepare something for you? Musuo zvakasiyana. Vakawana iri 0-0. Vanhu vaDavid ava anzi ndobva vatsamwa nokuti papa chisina zvanahani switi. Guta ranga rapiswa nomoto. Ndobva varume ava vaita hasha zvakadaro zvokuti vakatanga kuchema. Ukaona murume wochema, varume wachema, varume ukaenda parufu afigwa namai vake vanenge vachitodhiskasa nyaya dzebhora kuti wakomana bhenda yakarohwa nalemini yamauya makaivona sei afigwa. Varume havachemi. Ukaona murume ochema kuti hii pakaipa, asi varume vakachema. Tiripo ere vanhu vaMwari? Ndogara ndichitaura ndichiti varume vanochema, musanyepe kuti havachemi. It's only that vanochema kana kuchinaya kuti misodzi isaonekwa, asi kuchema vanochema. Vapedza kuchema hakuna kudzosa zvavava varasikirwa nazvo. Misodzi haina kudzosa madzimai navana. Kutya varume vanga vana David vati hazvinetsi, murume wao ndiye watijairira, ndiye mutungamiri, ngatichimutaka ina matombo.
And varume vari kutaugwa dzoka chimwe uviri nga type yevarume vari kutaugwa yambopferenyugwa namufundisi regai ndipfuureni pairi. Type yevarume vari kuda kutaka David azi mafanisi iwa type yevarume vacho verenga shamwari inoti chapter 22 iwa type yevarume vari kuda kumutaka inoti verse 1 verse number 1 dowa naizvozvo Dhavhidhi wakabvapo akatizira kubako reAdhurani. Zvino hama dzake navose veimba yababa vake vakati vachizvinzwa vakaburukirako kwaari. Zvino vose vakanga vari panjodzi. Ifamba zvakanaka ndoda kuwataipi vanhu vaiva naDhavhidhi. Zvino vose tarara pedo noti vose vaiva pai vakanga vari panjodzi navose vakanga vane mhosva navose vakanga vane shungu vakaungana kwaari akavatungamirira navo. Ndo aiva mutungamiriri wevarume vane mhosva vose. Rangu rechirungu rinoti iro and everyone who was in distress. Vaiva nema-mental health issues, vairova mitoriro, vairova guka vose kwete vamwe. Hamuna kundiwa chechi yaMwari, hamuna kuwa. Rikati everyone who was discontented, everyone who had a debt, vaiva nezvikwereti, vanga vakatora maloni edzimba dzavasina, vakaona kuti mari yekubhadhara loni yavanhu handina, 15 million iri kudiwa handina, ndodini, regai nditiise, ndinotevera David haasiri akavadana, vakauya voka kuti iwe toda kuti titungamire. Iwe ndiwe ring leader. Saka chimbofunga ring leader wevanhu vose vanorwa neguka, nevemitoriro, nevane zvikwereti, nevaishupiwa nevakadzi vakati hoyu mukana wekutotiza ndobva totoinda kusingashupiwi vanhu. Muripo here vanhu vaMwari? Titungamirei, ndo timu yacho iyi. Ndo pambodomwa vamwe vana Abhishai uyewo kuda kugura Shimei musoro kuti kuimba iri kukutukai mambo ndiye, regai ndikwidze gomo ndinocheka musoro. Tiripo here vanhu vaMwari? Ya, vana Penaya tiripo here vatendi, vana Abhishai, vana Asai, vakomana vaiti kana vomanya pamakomo vaita semharapara, kuti rimwe gumbo raikona kusatsika pasi rimwe risati ratsika, vachingomanya chete. Tarari pedo noti vose varipo ndo vaida musoro waDhavhidha. Ati watiindisira madzimai edu uchititungamirira uchiti ahoi ahoi. NdeDhavhidhi upi uyu? Ndiye murume wokudonhedza Goliath. Madzimai eDhoka enguva iyoyo ndobva vakompoza kanziyo kakapohwa Sauro. Painzi Sauro wakauraya zviuru, Dhavhidhi wauraya zviuru zvezviuru, iye angauraya munhu wani. Saka Goliath was worth 10,000 times 10,000 men. Angauraya munhu wani, madzimai akauraya zviuru zvezviuru. Sauro achiwa nziyo echimba akati, hey, mfana watopinda kao, mfana wapinda kao. Ya, kwendobva agwadzi waita hasha ndokutanga kumhanyisana naye. But apedza kudaro David adonhedza Goliath, Bhaibheri rinoti pane zvakamuremera kusvikira ochema. Amuna ndiwo sangano raMwari. Unorema kumwe asi unoreme gwavo kumwe. Auremi kosa. Ndo zviri zviri upenyu. David ukaenda paFacebook page dzenguva iyoyo waingoti ukangoposta picture raDavid wongonyora comment woti vamwe vanoti ndiye vamwe vanoti haasi. In less than a minute waita malikes 7 million because ndiye akanga ari the god panguva iyoyo. But Bible wrote he was distressed. Iye achirira kumapeji avanhu. Vanhu vakanditarira ndivana David. Kuva pano zvoradzwa nenyaya dzake. Kutsva, kukangika. Wakamboita imwe nguva yaunogara pasi so uri wega, une pressure dzeupenyu, wozvibvunza kuti asi nhai Mwari, ko ndini ndakamboita sei dziriko nguva dzakadai? Kana dzakawira vana David, varume vakadonhedza vana Goliath, zvikaita mbiri, zvinogona kukuwirawo. Dari pano noti azogona kuwira izvi. Nakuwira. Asi David wakatsvaka Jehovha. Asi David wakatsvaka. Ukakuti akatsvaka.
ndinobva ndafunga Isaya achiti tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Ukaochi achawanikwa sei lezvo rati uchaushaikwa manje. Asi David kumba kwake kuine zvese, aine escort, achirindwa usiku nemasikati, aine mhare dzakadai, wakatsvaka Jehovha. Komwe munhuwo zvake unongofamba ari oga. Komwevo munhuwo zvake anongofamba oga. Ndokusaka vhesi chito aiwa hamuzofambi moga, mutumwa waJehovha unokomberedza. Selinda inagwa nevhesi ndikati unokukomberedza sei iye ari one? Achecha mupo mani. Saka uchifamba usazviwira murombo, ukabvunzwa nemhaka yeusina zvinokuprotecta, unoti ndine angel gate. Andina motor gate, ndine angel gate. Mutumwa waJehovha harari usiku nesikati, just for your upkeep. Paunokwira maiziva vanhu vamoshanda navo kubasa, madumwa avanawo hamuzaivata. Waiziva dumwa rikukandiwa muofisi mako usiku, waingogara muchechi, ukabva kumba, ukabva kubasa, uenda kuchechi. Mai voti nai mwikodi munondipira sadza rangu kuchechi. Mwari uri kurwa hondo dzevana vaMwari. Dei maimboziva chiri kusastene makambani amunawo akuzi kugona. It's not by might nor by power, but it's the hand of the Lord upon your projects. David wakatsvaga simba kuna Jehovha, ndokubva adana Abhiata, zvikanzi domanya pano neefoti. Haleluya. Kwakubvunza ndikavatevera ndokunda here. Vanhu vaMwari patinopinda mumapressures eupenyu, vana pavanodziya mbiri, chimbononoka kufunga medical aid, chimbononoka kufunga doctor, imbotanga wataura naJehovha. Vasikana, nyaya yekuroorwa nekuroora vakomana haizi nyaya yekutarisana nemastructure avanhu. Unokuvara muchinhu ichi. Imbobvunza Jehovha, ndopinda here Mwari? Kana musina kuti ndipinde, nyangwe akatsvukira achikomentiwa pachechi achihagiwana namai kuchimakoti, usapinda, unofira mahara. Unoziva kune zvinhu zvatakaudzwa kuti zvoitisa mari, asi umwe munhu akazviita zvikatisamuitisa mari. Haisi nyaya yefomula, mukuru urimo here. Nokuti vhesi yandinoverenga inoti kana muvaki akavaka Jehovha vasipo, unovaka pasina. Number 1 muvaki. Number 2 ari kutovaka. Churchman muripo irapa. Number 1 by profession he is a builder. Number 2 he is building. But as long Mwari asipo, techingokomenda kuti nice but kusikuru kuenda but pasina. Vanhu vanotokomenta kuti wow, wambonzi wow here iwo, wambonzi wow. Usigwe zvimaemoji so zvine malavu so unowasenga wakapinda, usati unowasenga watova kumberi, asi munyori unongoti kana Jehovha vasipo ati pabudi. We need the Lord every minute, every second. No man is safe for a day or an hour or even a millisecond without God. Akatsvaga simba kuna Jehovha, anga amanikidzwa neupenyu. Apa papa singadi ma-best friends apa. Papa singadi vekugurupu remukando apa. Apa paida simba naMwari. Varume zvichiri kugoneka here kuti tiine pressure, uchifonegwa nehama uchiudza kuti zvoda kufamba, uchiwati pamba padenga remba pane zvinhu zviri kungofamba. Zvichiri kugoneka here kubvunza Mwari kuti Mwari ndo atiti zvokunetsana nemwe, inoda vata. Zvii zviri kuitika? Panoda kutsvaka simba kuna Jehovha. Mazuva ano simba redu riri kuwandira kusiko vanhu vaMwari. Kana paine kwatofangwa kuwanzira simba, hakusi kune zvimwe asi kutsvaga simba. Vazhinji simba riri kumastatus, nokutukirira vanhu nokuvapopotera. It is because there is what you can only what, it's because usataura kumastatus. Tsvaga simba kuna Jehovha. Darira ripedo nekuti kumastatus uri safe here. Kuri kutukamwa kumastatus nokufinhura, mwanotoziva zvimaemoji, chekupopota ndeichi, chekuratidza ndakamudhura ndeichi,
chekukwindimara ndeichi, hatipiwo simba ikoko. Simba redu tinoriwana mupreya. Tiripo here vanhu vaMwari kutsvaga simba kuna Jehovha. Kana zvinhu zvakaoma, varume ava makavapiwa naMwari ava, ima mungavagoni. Vakadzi ava makavapiwa naMwari, kana zvanetsa iti Jehovha munhu wenyu watanga. Vana ava takavapiwa naMwari. Kune vari kutonamatira vana zvichinetsa. Kana wavapiwa isi nyaya yekuti unoziva stereki, takavapiwa naMwari. Mabasa aya takapiwa naJehovha. Vamwe maqualifications atinawo pamabasa, dei basa racho nani raiudzwa nezvequalification yacho reti bva pano, takangopiwawo naMwari. Vamwe kutova kuno kuHarare takangoitwawo naMwari. Vamwe zvopatinobva kumisha kutonzi uri mumarriage, nyangwe yakashekayo yakarereka, kunzi urimo chete, inoti nyasha dzaMwari. Kumhoreswa uchinzi mistress, kunzi good morning ma'am, waingofanga wakanzi ma'am utoenda prayer band uti prayer gati Mwari ndokutendai ndamhorosewa. Inyasha dzaMwari takazvipiwa naMwari, hazvisi mukugona kwedu. Vasikana, ukavona watombopfimbiwa, handisi kutaura kurogwa. Chechi muripo here? Iyo kurogwa kumberisa, kupfimbiwa. Mukavona mwana wenyu mukomana auya nemusikana, tendai Mwari, because varuda kutoroorana veka. Imbomire kupopota kuti newe imbotendai Mwari kuti at least achiri kumbopfinga pavasikana. Kuri kurwiwa uku. Havachisina maplans okuroora, vakuda kutoroorana vega, Jimmy naNomara. Tiripo here chechi yaMwari, tsvaka simba kuna Jehovha. Ina handizivi chiri kukupedza simba. Handizivi vakakukomberedza vari kuda kutaka namatombo. Handizivi zvawakarongerwa nemuvengi. Handizivi muvengi pari kuti haubudiwe. Asi imbotsvaga simba kuna Jehovha. Ndoda kuti mufundisi, fambai mujaya kuno kumberi, tive nenguva yekunamata. Ndoda kuti munamatire someone iye. Ina handizivi pressure dzawabva uinadzo kumba. Handizivi chakusunda kuti uti iwewe nhasi ndoda kunosvinura ku-all-night prayer. There is something chakupusha. Iwe mubhedha unawo ende hope wanga unadzo, but you have decided to come here. There is something that is pushing you. Handizivi chiri kukushaisa mufaro. Handizivi chiri kukubira that inner happiness. Handizivi chinoita kuti uise zvimakofini zvemaimoji. Handizivi. But tsvaga simba kuna Jehovha. Daunamata, fundisi vari panapa. Aripo here manheru anasi, Pastor Chirga, fambai futi mujaya kuno kumberi. Aripo here anoti Mwari, ndakafanana naDavid. Vari kuda kutonditaka vamwe ndivo kubasa kwangu. Pavanoinda ndiveti handikuzivi. Kunoindwa kudzin'anga. Kunoindwa kuvaprofita venhema. Pachidamwa mazita enyu musipo. Asi ndoda kutsvaka simba kwamuri Mwari. Kubasa kwangu kunoda nyasha dzenyu. Maprojects edu anoda kutsvaga simba kwamuri. Ndoda kutsvaga simba ino. Ndoda vashoma vanoti Mwari, ndine nyaya inondiremera. Iwo ndikafunga nezvayo ka, ndinotaya kufara pavamwe. But the moment yandinotanga kufunga nezvayo, ndinongwa ndakungoboyikana. Ndine dzimwe nguva dzandofeel like I'm about to give up, man. But ndoda kuti Mwari mumbondiwedzera rimwe simba so. Ekuti kana uri mupata wairehwa naDavid, ndipinde uno mupata. Asi ndoziva kuti kune tafura yamakagadzika kumberi uku. Mwari ndipewo simba iroro. I feel like I'm about to give up. I don't know chiri kukubira mufaro. Handisi kuziva, but you have got something. Chaunongoti Mwari, vana vangu Mwari, kubasa kwangu Mwari, sumuka uye kuno. Vaimbisi uyai tive nenguva yekunamata yamuimbire. Uti Mwari, pamuri kurangarira vamwe, musandipfuura. Ndoda vashoma vanoti Mwari, there is one thing, man. Ndinombotaya kunyepera kuva strong pavamwe. But the moment yachinongo click at the back of my mind, do feel like Mwari muri kundiregerera. And vamwe maprayers atomboita so. Tinenge tiri bita na Mwari. But Mwari why? Ndingatakwa nevanhu vakandivinga. Come. Vafundisi vedu kuti namatira. Just come. I don't know your story. Maybe it's your health.
iri kungodeteriorate, and you can't even afford the bills. Maybe my family is kwatinobva unotoshuva vokusekerera kuitawo mageto together, munotozvishuvirawo asi unongoti Mwari ndoda kutsvaga simba kwamuri kubasa. You are trying, zvese zviri kuitwa nemamwe makambani uri kutoitawo, but unongoona like Mwari ndenge ndiri ngolabor in vain. Maita henyu Mwari mandipa simba. Tenda hedu vana vaMwari, tisati tanamata regai ndikuudze vana vaMwari, tarangarirwa naMwari. Toda kuti tisati tanamata, pastor vasati vanamata, musauya kuna Mwari makabata pfuma yaSatani. Uri kundinzwa here vana vaMwari? Mwari haazi mukomana wekumba kwenyu. Musauya kuna Mwari makabata pfuma yaSatani. Kana iriko kumba pfuma yaSatani, deedzai maelders vazoparadza pfuma yaSatani. Nokuti hazvigoneki kuti Mwari akubatsire iwe une pfuma yaSatani. Mahandbag ane pfuma yaSatani. Muhembe dzatakapfeka mune pfuma yaSatani. Ruponeso rwedu runobva kumusoro kuna Jehovha. Hakuna rimwe zita ratakapiwa pasi pedenga ratichaponeswa naro kusara kwa Jesu weNazareta. Hama yangu, wafambira zvinonetsa marriage yako. Jesu anospecialize mumarriage yako. Hatisi kuzonamata iwewe pachako usina kutenda. Kana vauya kuno vachiteera shamwari, inda undogara pasi, nokuti nhasi tarangarirwa. Zvaticanamatira panapa chirega undozvinetsa nekuzvinamatira, inda undomirira kudayira kwaJehovha. Gore rinouya nguva dzikare dzino idzi, Mwari anofanira kunge atidayira. Makozi anoramba achingoitwa divine service kukembi uchandosumuka futi. Chirega undosumukirai wasumukirai. Inini panguva ino iyi ndichanamata, pastor vachanamata. Baba wokudenga, makaita denga nepasi, matisarudza kuti tinamate nokuti tisu titori vatadzi vakuru kudarika vatiri kunamatira. Makadeedza vatadzi kunamatira vamwe vatadzi. Manyawu edu ari muropa raJesu. Nguva dziri kudaidzira kuti 2 AM mugore ra2026 iri Sunday mangwanani musi wa12. Vana mai vatsunzutira kuuya kuno mberi. Vamwe vari kushungurudzwa mumamarriage. Iwo wacho unonzi muchato mutsvene, hapachina utsvene baMwari. Baba vachadzoki kumba, vakadzoka vari kuvhunzwa. Mwari wenyasha, rangarirai mai avo. Muri Mwari ane nyasha, muri Mwari vane tsitsi. Marriage haina kutangwa nemunhu, ndimi muridzi wemarriage. Institution yenyu Mwari. Zvese zviri kuitika mumamarriages ana mai vauya kuno mberi nana baba, varangarirei Mwari. Vamwe vana mai havachauyi kumba ipo pano. Vamwe vana mai kubva patanga project yekubhodha hachadzoki kumba. Vamwe baba ndozvavasumukira pano. Havagoni kuzvitaura kana kuhama kana kuvafundisi. Anongosumuka chinyararire. Varangarirei Mwari. Vamwe havana zvokudya, asi itori mhuri yakakwana ine mufaro. Mwari hamungavarangarirei. Murandarume wenyu wamatuma pamadeuka zuva mangwanani. Utiziro hwedu hunobva kuna Jehovha. Ndimi mune mapromises atanzwa, munotuma vatuma venyu
vachichengetedza vanhu venyu. Zvino mangwanani ano Mwari, toda kudaidzira Mwari kuti sunungurai vanhu venyu. Vamwe pano tiri kutaura zvemahandbag ane miteuro yematombo, kwete nekuti vanga vasina kutenda, asi nekuti it's out of desperation. Mwari ava vanhu venyu, vamwe vakabva kung'anga nezuro, vamwe vari kuplana kuenda, vamwe vari kuzvuviwa kuenda ikoko ivo vasingadi, asi vauya pano pamberi pechigaro chenyu. Zvino ng'anga ndimi makadzisika vanhu venyu vaya Mwari. Tinodeedza simba rinobva pachigaro chaJesu Kristu, ropa rakaerera pamuchinjikwa, risina charinopomerwa, rapai vanhu venyu. Vamwe vane mweya yetsvina, vari kutadza kurara mudzimba umu. Vamwe Mwari vanongorota vachidzingirigwa nemombe tema ichida kuvatunga. Vamwe vanorota vari mumasango asingaperi, vachingochema vachienda. Vamwe vanopepuka pilo dzakazara ropa, vanongorara vachimwa maraisberry. Zviri kuitika pavanhu vauya kuno mberi Mwari. Vamwe vanorara vachideedzwa nechembere dzakasofa kare kare, vachinzi ndiri kudeedza Teresa, undinzwi sei? Vamwe vanongorara vachiona makuva kupera. Zviri kuitika mukati metemberi yenyu. Vanhu vakazodzwa, vamwe vatori madhikonesi, vamwe madhikoni, vamwe maerida, vamwe masuperitendents, vatori mumabasa egore ra2026. Hamunga varangarire here Mwari? Vamwe vakaudzwa unzi gara Harare ikoko, gara kwaMutare ikoko, kumusha kuno usauya. Vanongorarama vari mufiye. Ndo vanhu vatinavo Mwari. Vamwe vafambira vana vavo. Nyika ino Mwari yaipa vana vakitwa mutemarege wembada naDiabolos. Tiri kunamatai ipo pano, vamwe vana vatoramba kuuya kuzokunamatai. Vamwe vati vari kusara kumba, vasara vachipinza vamwe vanhu kumba ikoko. Vamwe vana izvozvi vari kupatrola armed robbering Mwari. Vamwe zvazvitofu zvembanje. Vamwe vacho vanotora mipiro asi vachisuta mbanje, vachimwa doro mukati mekereke yenyu Mwari. Vamwe vanotambira chidyo chenyu chinoera chavanopiwa nemadhikoni amakazodza, asiwo vachinhuhwa doro Mwari mukati metemberi ino. Vabereki vavo vauya kuno mberi. Vamwe vabereki vauya havatozivi ndo zviri vana. Mwari, rangarirai sangano renyu. Kusvika rini naye Mwari? Rangarirai vanhu venyu. Namato uno Mwari murangarirei, musarangarira vanounamata, asi rangarirai shungu dzemwoyo yevanhu venyu vauya kuno mberi. Misodzi yechembere dzauya kuno mberi. Chemera vazukuru. South Africa yakatombotizokerai kumusha kuda ngochani dzingatapuka. Ivo vakasara ikoko vakarembera nemagirlfriends avo echirume, ivo vari varume. Mwari, pamwe dzimwe dziripo pakati pedu pano, todzinamatira nezita raJesu vatendeusei. Mwari, vamwe havaonani ipo pano vanovengana. Vamwe vatobva vari mugurupu rimwe chete asi havaimbi vese pamwe chete. Vamwe vari pachechi ino, vamwe vaenzi. Tirangarirei Mwari. Murapi mkuru uripo, wemutsandie Jesu, anofarisa varombo, inzwa izwi ra Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu. Kuna Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kutendai tenzi nemukana wamatipa Baba samasimba. Panguva dzino tinonamatira Ishe tenzi avo vari kudzimbikana nemiri. Tonamatira simba renyu Baba samasimba. Imi muri murapi mukuru Baba. Hakuna mumwe murapi anopfuura imi samasimba. Kune vakanditarisa Baba samasimba panguva dzino, mavapa mukana Ishe tenzi wokuti vanzwe imi muchitaura navo Baba samasimba. Vanzwe imi muchivarapa Ishe tenzi panguva dzino.
kune vari mhiri, vamwe vari muzvipatara baba, vari kunetsekana ishetenzi kuti vodii ishetenzi neutano hwavo baba Samasimba. Vamwe vatraya zvakasiyana-siyana, vamwe vaenda kwakasiyana-siyana, asi panguva dzino baba Samasimba takuvaisa mukati memaoko enyu baba Samasimba. Imi murapi mukuru baba Samasimba, munoshanda navana chiremba baba Samasimba, madhokotera, manesi shetenzi munoshanda nawo, asi panguva dzino tenzi Samasimba takukumbira simba renyu, simba rinopfuura zvimwe zvese baba Samasimba, kuti murape hanzvadzi yangu, murape amai vangu, murape baba vangu vakanditarisa, munin'ina wangu, mwana wangu akanditarisa baba Samasimba. Chatokumbira baba ndechekuti imi kana maita zvose baba, tipe mbiri kwamuri baba Samasimba. Panguva dzino baba, vafukidzirei vana venyu, vatungamirire baba, angave mapiritsi avari kumwa, angave majekiseni avari kubayiwa baba Samasimba. Tokumbira ishetenzi mwe munopindira, tine kutenda ishetenzi kwekuti munopindura. Nezita raJesu tinonamata, amen. Zita rake rikudzwe, iro zita rake riimbwe, iro Jesu ndeJesu, apo iye achauya nembiri neupenyu, tichafara kutaura ruponeso rwaJesu, iro zita rake ritendwe, iro zita rake rikudzwe, iro zita rake riimbwe, Jesu ndeJesu. Uya mweya wakachena, mundikomborerei, kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese, ndidzidzise nyikukuda, kuziva zvakanaka, zvechikariro chembiri chinondipa kufara, ndauya kune mitenzi munozondibatsira, ndinosimbira kunemi, mundisvitse kumusha, Jesu wakanditsvakisa, ndanga ndiri